aisikisega kana ngotanga murume kana ndangombata bata nyatsodzika na baba vako kandopa murume wako mvura yogeza chikunetsa chi baba vanodyiwa nyatsokuvaadya zvekuti vega chiro wanga wakatsama so zvakoti ndozvaunobhohwera uya kuno akabata zvakanaka so unondibata achinibata so anibata pamukaka apa achindiyamwa so achinyatsodzika neni so anotosita unisinza mbatsu ndatonyatsonzwa kuti aiwa achidzika nyatsopinda neni nemoya achidzika kuzasisa suku otanga undibata kuzasi kwangu achindisa achindisa kachigunwe ikake hameno zvanenge achindita nokuti nonyatsonzwa iwe uri munhu mutetewo mubasa renyu hausati wambozvamburwa here nemwe muzvizvambarara wakakuzvindikita ukazvambarara aiwa zvamuri kutaura wautozvambukire hauna kusangana nazvo ndakambosangana nemunhu nokuti achivhura zipi so achibuditsa munhu mai ndinopona here nezvandii akanyatsobudisa munhu koitori neringi neoringi ndeyei pakuzoti iri kutokondrola because ngabisarinyika unoita mwana biki kuti saka ndinobudirira vatenyakuvengochidavaita sei vashingirira ndopai paunomudza kuti aine hangu handiti kuda kugarira kana kukotamisa unondi zvinoita sei zvinorwadza inini hangu kana ndikava inini hangu munhu akachechedzwa nemufariro ndofaradi asina aiwa asina ndofarira paipa ndingi njidi ndichinyatsoivhura so nikamukafeelinga ndinongonzwa so saka pakundovhura paya ndonzokamuka kungo hameno zvandini chimozvaso ndini here makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano paSly Media TV zita rangu ndichitwa Pelagia Kwamburwa kana kuti Sokostina ndichikuchingamidzai nemufaro wakanyanyisa muchirongwa chedu Bishu Lifestyle ndochirongwa chatichange tichifamba nacho muzuva ranhasi ndisingade kuti ndifambe kuenda kumberi regai ndikuzivise kuti muzuva ranhasi muchirongwa ichi handisi kufamba ndega ndiri kufamba nesimbi yebasa regai ndivape mukana uno muchiimbu vangosangana nemhuri yeZimbabwe mukwazisane muzivane. Aiwa, kune vasingandizive tinokuchingamidzai nemufaro zita ndoni Sylvester tafumane mwana wawini naSauro anobva kuwedza ID ndaigona kuvapa futi patinokuda kwenguva zvichazodaro ndirega ndikwazisewo zvekarewo Sokostina kuti aiwa zviri kuoneka kuti uri kufara ndabva ndaona nesmile haikona kutaura mazino machena namadaro aiwa zvese ndazviziva ndizvozvo aiwa ndiri kufara kuve pachirongwa chinechi aiwa ndinotenda rega ndikutendezve shuwa simbi yebasa handinyore kuwana simbi yebasa kuti tivabate asi nhasi tavati aiwa garai pano timbokurukura nokuti ndoziva kuti kune vamwe venyu vanoti vakaona simbi yebasa vari pabasa vanonzwa manyukunyuku saka ndauya nawo pano mhuri yeZimbabwe ndisingapedze nguva yenyu yakawanda regai nditaure zvandoda kutaura muchidimbu nekuda kweprogramu iyi kazhinji tinonzwa vamwe munopa macomments enyu ayo iright yenyu zvakare kuti mupe macomments muchiti aiwa chirongwa ichi chiri kumbobatsirei chirongwa ichi hachisi kupromota here kuita basa rakaipa irori aiwa regai ndichipindurire muchinzwa tiri kuti isu seSly Media TV ndofunga dingindira redu seSly Media TV we are there to build bridges kuti kuti imi muri kumhiri nesu tiri kuno kumhiri tisangane pakati tisanganise tinzwewo mavoices vasikana avo vanotengesa muviri regai nditi ma6 workers kuziva kwatinovaita nezita ratinovadedzawo naro kana tiri kumasociety kwedu mahure zvakasiyana kudaro isu seSly Media takazvitora upon ourselves say aiwa regai tigadzire a voice tivape mukana nenhau yekuti vasikana ava hadzisi nguva dzese dzavanosvika pakupinda mubasa iri nekuda mumwe anogona kusangana nedambudziko rekuti kusiwa cheko nemurume mumwe anosangana nerimwe dambudziko rekutorepwa oshaya kana anomirawo naye oona kuti nyange ndikada kunotsvaga basa handisi kuriwana opedzisira apinda mustreet saka taiona pataikurukura kuti aiwa vanhu havatori nenyaya asi isu hatingagari regai tivape voices ndofunga president wedu Emerson Dambudzo Mnangagwa
vanogara vachiva kuti we are leaving no one and no place behind. Saka isusu we are not leaving anyone behind. Let's give these women voices. Mumwe anogona kutonzwa nyaya yacho pesera ati aiwa ndine musikana ndoda kugara naye ndoda kumurora. Ine musikana uyu ndizvoka Nsimbi Basa. Uyu musikana uyu regai ndimutsvagire chi zvekuita. As I'm speaking right now, Nsimbi Basa, there's an organization yakazvitora kuti aiwa vasikana vakaregai tivaitire something like a program vanodzidziswa kuti mari dzacho dzavari kushanda idzodzo dzavanenge vachitora dzemashort time vanogona kuita sei kuti vakwanise kuita something with that money. Kana vachinge vapedza course iyoyo vanozopiwawo maloni. Nekuti dzimwe dzenguva akasimbe basa unonzwa umwe achiti ini ndikawana hangu mukana ndoda kuhodha bhero, ndikawana hangu mukana. Saka there's an organization. So that's why I'm saying kumaviewers edu, kuvateereri vedu, isusu tauya pano kuziva kuti hazvisi zvekuti aiwa toda kumaketa kuti aiwa muzive kuti kune vasikana vakanaka handizvo, kana kuti asi kuti kana tichinge tapedza program inoyi uyewo watinenge tinaye pano anowanawo chekuita neupenyu hwake. Munogona kutsigira zvakare kana munhu apedza kuita training yeku how to handle finances dzekumba kuedza kuseparata business nemari yekumba yaunenge uchiwanawo vari kuita kuti kana vachinge vavadzidzisa kudaro vanobva vazovapa kamari kekuti atange zvaanonzwa kuda kuita business raada kuita se raada kuita kuvapawa maloni. Ende izvi hatikwanisa kutaura kuti zviri kuitwa nebhengi ripi, asi toda kuzivisa vateereri kuti zviri kusapotwa nebhengi, bhengi hombe chairo remuno muZimbabwe kuti vagozovapa maloni vagone kutanga maprojects avanenge vachida kuita. Tinoda kutsigira zvakare panyaya yawataura yekuti chinangwa chechirongwa chino chekuti tivabvise isusu nevari kumba, tivabvise mumastreets vawane zvekuita nekuti havana kupinda kwete nekuda. Uyewo nyaya yawataura mazuva ano tatiwo sekuru vazhinji vari kufona vachiti uyu ndamufarira ndipewo namba yake tokutanga tatombomuvhetawo toona kuti ari serious here kana kuti ada kungoita zvemashort time zvatiri kuramba izvozvi. Kana taona kuti munhu ari serious totomupa. Tine vazhinji vari kutaurirana izvozvo kuti inini sisava ndavafarira ndoda kutaura navo, vobva vataura navo. Vazhinji ezvinhu zvari kutowirana chinangwa chiri chekuti vagarisane varoorane nekuti anonganzwa background yemunhu kuti uyu zveshuwa kana chifambi chacho hatomboda kuchiita, hatomboda mumastreet, asi vana vari kuchengeta neresponsibility. Ende varume chanetsa iri tisuka tiri kungomitisa tichiziva mirai nguva yacho ndakamira ndine mubvunzo ndichauya kwamuri. Thank you so much nekutsigira kwamaita. Regai ndidzoke kwamuri ndofunga mangozvinzwira in a nutshell ndiro dingindira reprogram yedu. Regai tichidzoka muchirongwa chanhasi. Ndisati ndadzoka zvakare ndine pandoda kutaura mukomaslai pakaita sekuti chirongwa chedu hatikurudzire vana vadiki vari pasi pemakore ane 18 years. Hatikurudzire vamwe vanozoti ai vana vacho vane mafoni toti aiwaka iwe semubereki chimbotireka kuti mwana wako ari kuonei. Anogona kunge asiri kuona bishop but achitoona zvimwe zvakaita zvakakura zvimwe zviya. Saka tatiti pataure zvakare toziva kuti pane pazvinonakidza pane pazvinozonakidza ozoti kuna mbuya uyai munzwe aiwa tizokurudzirira. Hatina kunyanya kurasika pachirongwa chinezve pamusaka pokuti ukatarisa panhepfenyuro yenyika Radio Zimbabwe mother station inotoitawo chirongwa chinonzi chakafukidza dzimba matenga. Ukaenda kuStar FM variko unotovanzwa vachitotaura nyaya dzemubedroom vari zviriko nokuti ndo ava ana tete vemazuva ano kuti vavashoma. Saka tinenge tichikurudzira kuti ava vanhu ngavaone vari pakasiyana siyana vasaone pamwe chete nemanyarishati. Ndizvozvo. Thank you so much. Coming back to you our viewers, ndakudzoka muchirongwa chedu Bishu Lifestyle. Sekutaura ndaita chirongwa chatinokurukura nevasikana vanotengesa muviri kana kuti masex workers. Muri Zimbabwe ndine musikana wandakagara naye pano, ndoda kumupa mukana kuti ataure zita rake asangane nemi akukwazise. Ndinokupa mukana musikana. Makadii muri Zimbabwe? Ini ndinoitwa Kimberly Chawahera, ndinogara kuWaterforce. Ndine vana vangu vaviri, mukomana nemusikana, Nokutenda naAlbert. One wacho grade 3 kamwe kacho akasati akanyatsokura 2 years 5 months. Saka vana ava ndinogara navo ndini nababa wacho takasosepatana patova netime. Saka ndine amai ndine baba zvese. Aiyo mabasa acho ari kutodaisoka hazvinotombomira mukuramba kakuya kuti mugare munyatsoshanda kamabasa acho munonyatsokuwa munofanira aiwa tiri kusvika ipapo kuti marwadziwa nekutorerwa basa asi kutaura kwawaitwa ti zviri kuitika. Kimberly ndizvo kana kuti kore madunhu zvaunonzi chire basa
nonzi Kikido. Kikido. Yeah. Kana kuti unopedza. Pakai anopedza masiko. Kikido nofunga muchirongwa chedu chati dakumbokurukuro newe. Tichanga tichichinjana ini namukoma nokuti vatogara vatone mubvunzo waka ichatanga ndini. Chekutanga kana tiri muchirongwa ichi tinoda kunyanyosiva kuti Kikido chichakaitaiwo kuti upinde mubasa rekutengesa muviri. Arizi basa rakajairika, arizi basa kuti mwakarinzwa rine mazita akawanda munopiwa, asi ndoda kuti umbonyatsopinda nesu umbotiudza kuti chakaita kuti iwo upinde mubasa iri chii. Chakaita kuti ndipinde mubasa iri hazvirevi kuti ndaida, but ndingati pandakaita festival yangu takamboseparatana nemurume wangu, ndakaita matwins mukomana nemusikana. Taura takatarisana. Ndakamboita ndakaita zvangu vana vangu mukomana nemusikana matwins, wani ndobva atorwa naMwari kwaiva kuronga kwavo. Second ndobva takatomboseparatana within 5 years mumwe namumwe ari kwake. Ndobva tadzokedzana nobva ndatakura futi pamwe, nobva ndaita futi matwins vakomana vese. Ndobva azoshaya futi amu 9 months. Ashaya baba vaita havo izvezvizve kungodaidai kunhonga vachisiya. Saka ndingati ndakangozobvunza senyaya tiri mumba zvakandipa kuti ndirohwe. Ndakarohwa zvekurohwa chaizvo, ndopane vangara muri kuona iyi. Ndarohwa mwana wangu musikana mumombe, ndobva taanaidhedhi mazviti akasunungura gasi pakurohwa mwana negasi. Saka ndakabva ndarwadziwa gasiteni, ndakabva ndarwadziwa nazvo ndobva ndamhanya kwandobata mwana wangu. Saka panguva ndakabata mwana akabva anditsika pamusana, akanditsikirira ndobva abuditsa banga, ndoda kukubainiranga. Saka panguva yakadero ndakabva ndawana simba rekungodai so, akabva ariregedza banga riya ndobva radonha. Parakadonhera pamagumbezi ndakangodhonza banga riya ndobva ndaramba ndakaridai so. Ndakarohwa zvekutadza kana kusimuka kana kufamba kana kuita sei. Ndamuka ipapo uyu mwana mudiki aitochema. Ndobva ndakatomboshedzera vanhu vekunze, ndakapedzisira ndakushedzera kuti mbavha nekuti ndanga ndarwadziwa. But hapana akakwanisa kuita sei kuuya. Pane vakauya vakati topinda sei, dhoo rakavharwa, mawindo anga akavharwa pakaiswa keteni. Saka ndakarara usiku hwese ndisingakwanisi kana kuita sei. Kwakundoedza akabva abuda. Ropa ranga rakazara pamagumbezi. Ndobva ndaendawo kupolisi, but zvakashaya basa. Ndakangonzi nyaya yenyu hanzi muchaitigwa nanini, zvakabva zvangopera zvakadaro. Ndaenda pandaimudzwa ndiri busy. Ndagara munhu akabva adzoka, sezvo paripo pamba pandaigara akabva adzoka kunge ari kuda kuti tidzokedzane, but nekurwadziwa ndandisingachadi. Ndakangoda kuzvigamuchira mbijana. Saka ndingati akabva nditi handi ndokutengera chikafu chevana. Ndatobvuma bva tasvika bva tatenga tatosvika ndazonyatsofunga handichada nechikafu changu. Tatodzoka tapadhoo. Saka ndangoti pamwe kuita sei kujoka. Akabva apinda mumba, ndobva abuda nebanga, ndobva atanga kubvarira chikafu chiya, vaisa mudhishi, ndobva asanganisa, ndobva anyatsoflasha mutoileti. Ndichiona nemaziso mwana achiita sei achiona mumwe ndakabereka kumusana. Saka pamwe ndakapinda mumba ndakazviona nega kuti something munhu yanda kutondiita sei kundirova, because akatanga kundibvunza iye kafanika kushandiswa kakaona kupi. Ndakabva ndabuda mumba menya ndakasiya wana, mandasandomumbira kumbopinda mutoileti, zvikanzipinda ndakakumirira. Ndobva ndakatanga, saka anga ine bottle stick. Ndoti asina kushanda kugadhi, zvikanzosandibvunze izvozvo. Saka ndobva ndakatanga kushandisa nega brain kuti munhu yanenge auya kundipedzisa. Ndakabva ndakumbira ndatosvika ndondingada ndochinja chipedi. Pamwe ndabuda ndakatotora pedi, but ndandisiri kunguva nenyaya yesituation ndakamunyebera. Ndobva ndabuda ndandatora kafoni kangu ndibva ndaisapa. Ndakapinda nandojamba, toileti yedu yange isati yapera kuvakiwa kuseri kuwini. Ndakajamba ndisina kana bhutsu, ndakangopfeka sketi nebra. Asi ndabuda nyoti sketi yandandakapfeka ndakakwidza sketi kusvika muno, ndakatanga kufamba usiku. Ndobva tanga kunifonera, ye uri kupi chichi. Ndakatombomunyebera. Ndakasomarega ndidzoke, but pandakadzoka ndichiteerera nemuside member, ndopana munhu ari kutopopota tounganidza zvinhu achipisa. Ndozvaafunga, ndobva ndaenda futi kupolisi. Hapana futi chakaita sei, ndakanzidzokai kumba kundotaura. Kureva kuti ndikuresha kutaura. Kwenini sei ini ndichiti ndikataurawo nyaya ina kwairi kudi kwairi kuenda. Ndati it's okay. Ndadzoka kumba. Ndakadzoka kumba ndibva ndapinda mumba. Ndakasvika mumba zvikanzodi kuuya nepolisi yako, because handiwadzokera kupolisi ngati ndadzokera, zvikanzodi kuuya nayo, ndoda kukurova
zvekuti uchandogara kupolisi kwacho. Ndakafunga kuti munhu ari kujoka. Akadzokora kundiro nyaya yakatika kuti azive ndaenda kupolisi. Ndakatomufunira kuti handikwanisi kudzoka kumba ndisina polisi nekuti unondirova. Akatodaira kuti ipapo uri kutotaura chokwadi ndishuwa ndoda kutokuita sei akatondoda kukuita kanyama. Saka ndaenda ukoko ndakangonzi adzokai kumba kana zvazvo nyaya yekuomesesa munotifonera panhamba idzi. Ndichisvika bati bhanditora rakafanira ndibabisa line bhandzosera kaindiseti. Akandirova. Saka painguva yaindrova kamwana kangu kadiki kamwana kangu kahomba kakasikana kakabva kasimuka panguva yakatrafuti gasi aidondorova naro ya3rd trip. Mwana akabva apusha gasi ranga rine gasi mukati ndobva randomurova pagumbo. Aindikava achindorova kumeso kwese uku. Makuseni pandakamuka kana vanhu vazhinji vakati handirarana. But nekuda kwaMwari aiwa ndakararama. Adero vandirovarova makuseni amuka asokwanisa kufamba inini handisokwanisa kufamba. Ndobva pauya vanhu vakabvunza naiwe woraizva zvadai so kupolisi tingaenda but mukadzi ari kuti akaenda kupolisi hapana chakabuda. Toita sei mwana wavanhu arabiwa wakati amirai tumine ndotsvaga mari kubuda kwaakaenda ndokuenda zvachose. Mumba makasara hembe dzataiva nadzo ndodzaya pamberi. Hamuna gumbezi hamuna chakasara pazvinhu zvakatsva chinhu chesimbi chainzi hachigumi kuti mapoto aitsika. Mama akasara musina kana chinhu kana chikafu kana chii. Gasi akarivhura ndobva rabuda gasi rese raiva munobva tora 2 plate yapo nobva kwachura ndobva asiya pasi ndobva aenda. Asiya zvakadaro ndakagara ndichingobatsirika nevamwe vangu vandaingotamba navo. Bandakaona ndosvika rini nichiita munhu wekuti nhewe ndipo chakati pamwe pacho ndotoenda kutsvaga patimes unoishaya. Ndo zvimwe zvakaita ndakazosvika pakuti regaiwo ndimboedza ndione kuti ndakaita seizvi hazvindiraramise here. Ndakaita zvangu but mari yacho iri kutaridza kuti inyatsondisvitsira pandiri kuda. Mwana ari kuenda kuchikoro inini mumba munoda kudyiwa. Mwana ari grade 3. Pamba pandinogara ndikutobhadhara rendi. Saka zvinhu izvi zvakandipa kuti ndirambe ndakabva ndapinda munguva yekuti ndakuenda kuBhawa. Ndichienda kuBhawa ende ndinotoenda kuBhawa. Ndiriko kuBhawa rimwe day akandipfurira kuBhawa kuti ndiende ukoko anonzi Rutendo. Rutendo ndakangomuudza usenyamva tini uri kuona chikiki inini handina chimwe chinhu chandiri kuita. Pafe ndiri kuenda kupi kuBhawa. First day ndakaenda but ndaitya nekunyara. Saka ivo vakasvika ndobvapinda mukati ndobva uya nedhiringi ravo vakandipa zvikanzi inowa-revive yako sezvo usungwa doro. Ndakanwa but ndoti inoinoe ndavana nda kupinda ndega pai ndavamuyamani ndakutona kuti aiwa hembe ndakapfeka haisi kuita mune imwe fashion iri andisiri kupindana nayo. Ndakaona pawa ri kudzoka kumba vandasvika ndibva ndapfeka kashoti kadikidiki kakadai so vandapfeka kahembe vanoti kajuzi ndojuzi randandinaro. Ndichidzoka ndione ndini ndatova kumberi kukunda vayavaya ndakatadza kuzoti revive yanga ineyo. Ndibva ndanyatsoona izvi zvaakuitika izvi hazvisizvo but ndinda kuchitotenga ndega mablack label chichi ndakutodeidzira kuti handimwe masese inini aiwa chichichichi. Saka pakabva ngoya mumwe munhu vati aka kanenge kachiri kamwana kadika kabhebi. Saka ndanzi kabhebi kwenhu wakatanga kabhebi ndibva ndati kuneanga nhendombiromboita DJ vanatanga kuita DJ vanobva vatanga kufarira zvimangoma zvandairidza so watotanga kuti kabhebi newe munzani vanandonzi kiki zvikanzi aiwa kiki harisiro unonzi kikido kana kuti DJ. Saka vazhinji vanochedza kuti DJ kikido. Saka zvadero manje tiri pakati kuita aiwa ndandatova munhu uyauya kutoti ndanda kutonzwa chibhichi chamandiri but ndaiti kana ndiri kumba ndakagara so ndaizvibvunza kuti ndosvika rini ndichiita humo. Saka rimwe day manje ndakazoti ndiri ukoko ndakagara musi uyo ndandisingada zvekunoona mubangoti nhewe titiro DJ chichi ndaita panguva yandakabuda first day waenda waita DJ wadidi wakabvinga wapuwa matips here neshamwari yako. Saura yangu yakatondipa matips ndobva atondipa maprotector akandipa akatonditi maprotector anotengeswa but panhasi rega ndichitese ndikupe akandipa maprotector ake 16 ndobva ndiudzwa kuti
ukapfeka wakahembeka unofanira kupfeka kaburaki kuti ukaisa maprotector haaoneki. Kana usingadi unotora sokisi rako woisa chii maprotector ako mabata wogara netishu. Vanamudza konderei zvikanzi aiwa paipai pamunotorana nevanhu venyu ukaenda unofanira kuklina munhu wako netishu because hapana paungatenga zvimatoro zvinosvika kana 20 unongotora tishu rako zviri safe ngoti paunenge wapedzawo nemunhu wako anongoda kuklinwa kuitira mangwana ndokubata maclient. Saka ndandisati nanyatsoziva kuti kubata maclient kwacho kuita sei. Saka direct tanga zveshuwa ndaita but ndaita sei ndaitya nekunyara. Saka pakatanga pawaimu ndiye akatokwenyera munhu zvanzi ndauya kaneka nyama kechidiki kasati kamboziva zvakandekapi first yanobva atoya zvanzi ndanayo ndiye akatonibhadharira kunoendwa kwacho kunonzi kubhesi. Pandaenda nemunhu wangu ndobva atonibvunza yesu unonzani chicho kwazvitanga ripi. Iye akangabva andudza kuti iwe munhu akabvunza usamuudze kuti wakatonomunza kuti woita zvawafambira woitese ita zvawafambira uende zveshuwa munhu iyeyeuka but akaramba achizvitongesa munhu yenu patoita madhiri edu ndobva andipa mari yangu andipa mari yangu $5. Yanga iri short time. Munhu ndibva ndita kutsvaga ndakuita night newe but pakati night ndakatanga kufunga wana wangu pana ava ndoita sena unoti aidzoke amen. Ipapo ndangozvipa mweya kuti amen. Ndibva ndadzokera ndibva kwauya mumwe ndakutoona zvinenge zviri kudi zviri kuita zvaitika uri kupi kwakanyatsotangira kuti havongori panzvimbo ipi kwakatangira basa rakoforce kumusasa pafila ndokwakatangira basa iri but ndaivambawo machikafu mabhawa aitu anonyatsopisa ipapo anopisa saka kunodzinina keshe kuti hakuna mari but kungoriwo pachiri nani panhu paipai pekuti panotoedzegwa zvekuti ukada kunyatsopatedza unotobva kana kwachena. Saka zvadero first day iroro munhu yakazobva adzoka nemota yake uye akabva ndipa kuti munhu ane mota anonetsa ungatsauti ari kuenda newe achida kundokuita mweya usabvume usatruste munhu. Imi nione nyaya kuti ndandichinika kutya ndivandati munhu yana zvaangandiite plus revival yanga ichiri kutonga ari pangaenda nemunhu uye zvesho ndakasvika ndibva ndarara naye kumba kwake makuseni ndobva atonditi chita uendese zvawakatonga kunze kuenda wakasiya ulokera vana zvesho ndakabva ndatomubvunza tasonga wakadhakwa nekanonyatsofunga ndakuta sezvo ndakapfeka so vanamuzva neonenda sei kumba akazvanda sinobva zvindisa ndibvabisa bhotomu rake ndobva ndapfeka ndibva ndipa vhesi rake ndibva ndapfeka ndapinda mukombi ndakauya naye kumbari paokay ndibva ndapinda mukombi ndibva ndadzoka kumba ndibva ndakinura dhoro yangu wakuchakasvibira ndaona vanongu vakatorara ndarara newana wangu but musikamana mama ndambomuka imi manga muri kupi vanamunyembera ngati anozobudza mwana unaenda kuenda uchechi naanaenda uchechi zahoright mama zvamwari ndakatamisa zita ramwari zvadero manje abva vaivanditi abva uya musikana waya kwachena kanjani zvazviri sei vanoti bhobhobho chichichi saka ndasina kuti vana wangu wanzwe chi ndoti kwainakidza uchechi zveshuwa iye ndobva anditarasa ndobvazitasa ndobvaona kuti oright munhu airoda avoida chi wana wake ndobvazontakuzoya kumba kwangu tene ndobva ndaenda svikanzwa chiona hachigemichi takati master kudhara iti iwo ndoda kuti uite sei tsvage munhu anosara nechi newana wako kwewiki ndimboenda newe kwandoda kuenda newe. Apa first day wakaita mari? First day ndakabata $25. Nema? Zvamwari. Wakaita musoro here? Ndakatenga sola. Ndakatori kubva uko kunhu vandaenda nditenga sola. Right. Because ndasina pekuchajisa foni yangu. Chimwe chakandipa pressure kuti ndizotenga sola. Communication. Ndandisina communication kafoni kandaingowana kaingowa kamwe kaya. Saka ndaita izvozvo manje. Mangwana ndvanza isati chaende mamwe manheri iwayo ndakabva ndadzokera futi ndingati manheri asati akwana ndakabva ndafonerwa masikati iye angaudza munhu kuti uzofuna munhu wakada munhu yanobva ndifonera naye uya kunobva ndaenda kuma kwemunhu iyeye vandasvika ndibva toita madhire ndonobva achibva ndipa mari yangu ndichibva ukoko ndichisvika ndibva ndamutima ndeyo ndikweretesawo mari ndafunga tenga foni manje because kafoni kangu kainyadzisa kubuditsa pana wamwe ndidaireti kaiva mbuzi kakasitona kakava kekuseri kuti ndikatore zvadaira bhatiraita se saka zvasvina kunimirira mushe ipapo asati aenda kumberi anzizvo pandakaona $25 azi ndakatenga sola sola vana vanodya sola avadye sola asi communication ndoendakamhanyira handina kukumidza kurangarira
yemaclienti kana ndanyatsonzwa tizve maclienti vanoda kuzosiyana saka zvaita seizvozvo mumwe wanga vabhaniswa ndibani pachi mari yabhandiwedzera mandatenga kamwe kafoni kaionekera manherani vataenda mandadzoka mune ka20 kamwe mandatsvagira vana wangu upfu nemafuta nemachanisi vandagara pasi musikana yekutamba achinditicha manje ndakutopesera nda kutoita siniya chimbijana mbija but zvainditongesa mumwoyo manje ndizvozvo ko mwana wangu akazozva no zvandiri kuita achati kudii kareti ko vabereki vangu ndozongoti mheno handisindatanga nazvo ndombozvidzikamisa but panguva iyoyo ndichienda nekuenda nichidero musikana akabvazwa nditi hande kumasoko vataenda kumazuva kwanga kune show yanga iriko vataenda hatasvika ukoko paya tatonzi hapane vasikana varipo chichichichi paya taenda tatongomira kumberi tatanga ngotamba imwe yaya saka tiri pakati papo airidza gita rakabva akandira gita roko ndobva andibata gumbo so patangodoridza gumbo rangu kuita gitari papabva umwe murume mbati aiwa musadero mbasvika chindibvuta so zvanzi yakunotitema dhiri saka ndiri ipapo abati aiwa musiye zvanzi aiwa ndibva ndatorwa ndobva taenda kwatakaenda mani ndibva tasvika ndibva taita madhiri edu saka taita madhiri edu mukorokozo ainga kuda kundita munhu wake saka ndinenge nditwa munhu wake manje ndarisingaide ndingatoyanga ndichikoti kwaunogare munhu akakuita munhu wako hauchaoni nguva yekuti unoenda kubhaka hauchaoni nguva yekuita zvaunoda andingakuita tekitekichi plus inini yekuti akangova mukorokoza ngamba ndati kuti aite munhu wanga ari mukorokoza handidi kwakauya kandivaine banga ndine mumwe munhu saka tangotamba kutamba ndipowo nhama ndakambadze papo handamba chaidzo telefoni kanda ndasiya kumba aiwa zvichiri kutoitwa uneonozi munhu yaendi tadero manje nemunhu wangu uyayo takabva tagara tiri umomo chichichi paimakuseni vamwe vangati naiwe chiuya tiende chichi vamwe vamubva tatobuda takauya nekune kamota kedu katiksi katatakabhadhara takukabhadhara futi takudzokera kupi kumba tadzokera ndakutoona ndakatobva ndinga mari kangu kakarina ndakabva $85 yes ndabva ndakatanga ari mashort time bandazowana aiwa uko ako kwakwangova kuti unotanga tasari munhu webhoy here because kunomwe munhu wotukamuudza anokwanisa kuti unoifira mari yake yekuti zveshuwa unotodemba uchada zvipo saka zvadero manje ndambodaida kuti mashoti twangu takabva tazowana hangu akati naiti bva taenda zvedu bva tandorara naiti naiti akandipa 20 andipa 20 makuseni vandamunyebera ngati amanye ndasiyiwa nevamwe vangu handisina mari yetransport nganda kupa $5 uite sei uyendi ndibva ndaenda iye ndiye munhu wandakapa nhamba dzechokwadi because ndandamutrasta uyu munhu takaitwa nemutrasteka tiri umomo hatina zvatakaita chakaita aitondipawo kutondidzidzisa zvinoita upenyu hatina zvatakaita nemunhu iye chayakatoitika ndotakanzwa uri kuona chi inini ndotsvaga munhu wokugara naye panditsvaga munhu wokugara naye inini pachokwadi kana ndawana munhu wangu 1 nenge uchigara mumusha 2 ndiwo change nemombe chichi everything zvese zvinoda kuitwa kumba yes inini ndinouya zveapo neapo kumba ngati it's okay zvari kutaura handisudi kurambirana zvinobvazoti siya mai vangu kana wandida wotoshinga because ini mai vangu vanotaura ende vanonetsa kana murora vanorova kundorowa futi ndambobuda umubutandaunomuudza ipapo nekuti ndikadotasa zvimwe vinhu zvaaindiudza ndaiona kuti zvinobatsira because aitonditi naive tombotidesei mashandiro amuri kuita ukabata zvako kamari kako kahodha madomasi hauite here zviri nani wotsvaga munhu wako 1 wokuitisana naye panoona kuti munhu zvari kutaura zviri right munhu anoda kuti ndisave nemamwe matambudziko akawanda nekuti zveshuwa zvine matambudziko tadero nemunhu wangu uyauya handipa $5 iyaye kuti ndive nemari yangu yebhazi ndibva ndatorana nevamwe vangu bva tauya kumba ndichisvika kumba mwana wangu anga agara asingachaendi kuchikoro ndakabva ndaenda ndasvika ndibva ndabhadharira mwana wangu school fees ndabhadhara mwana wangu school fees ndandamutengerawo uniform ndatenga uniform ndibva ndatanga vanangonhonga kuti uri tutatutoita mumba ndatogara paya
ndakutoona ndautochidzidzisawo vamwe manje wasiniya ndatosiniya manje nguva ega vanosara usiku vega kapanaino mazuva ndakatsvaga vamwe amai vekunesi ndakangonhei ndokumirombosara nowana wangu ndadandanamo ano vanononga chinyepero kuti uraiti kikipa watsanangura iwewe uchitaura kusiku enda kumazowe kwese ukuchita sei ndakambobvunza kuti iwo zuva raunoti iri sokostina ndo zuva randakarara nevanhu vakawanda ukarara nevanhu vangani and yange iri seexperience yacho iyoyo navanhu vakawanda mwachondotadza vavengi vakasvika vangani because dherero kwaya kupera kwemwedzi saka inini ndinga ndakasvika pabhawa zvekuma7 kubva na7 kusvika kunyatsochena aiva mashoti times anamunhu ndakambotura na9 dherero ndakaita mari kwete zvekunyembedzera aiva ndakaita mari maprotect akasvika pakupera kusvika pakudzokera mamwe kumba kuti aiwa akudzokera kupi kumba ndakabva ndadzokera ma ndatotura mamwe ndinomwe mukomana wandowirira naye wandoti panashe panashe ndiperekedzo pai padheni chakaitaa ndikumbire panashe andiperekedza ndakambosangana neproblem mashuroko saka that's why ndane munhu wangu anongowirira naye uya kuti anondibatsira kana ndauda kumbodzoka mba munhu unotoita pambijana pandakabata ondiperekedza ake kupi kumba saka dheiroro aiva ndakaita mari ndingati ndati shande maprotect angapera ngabva ndaudza panashe kanzi amira ndikutsvagire panashe andibva nditsvagira mamwe mashi maprotect akabva apera mani andati panashe apera zvikanzi ionengwa kutoita zvemadola iyo kana madola 14 kokurumzopera ndingati aiwa ndiperekedze pai padheni abva ndiperekedza padheni vandasvika ndibanatura muchi maprotect andisiya pambijana pandandabata ndichiona futi kuti vana vangu vari safe ini chirangaenda kubva notombowana kangu akandombobira kudzokera chi vana vangu saka ndaita seizvozvo manje ndakabva ndadzokera ndiro ndakana navanhu vakawandisa atingofungei nhamba yaunogona ngoti takadarika pa15 here bcause wazamu ndandinawandisa tadarika pa15 16 ndakasvika 15 around figure 16 times short time aita mari ndairova ma5 nema3 achema wototi 3 pakabuda aiwa musiyo yandonyatsoziva ndakaita 130 musiyo ndakaita mari ndokuti ndichimuka makuseneka ndakatombogara pamvuri so ndakatenga rimwe koti mandakatsogara pasi aucharove mari 5 apa ndasiniya ndakumwa koti plus inini andibva ndotaura kuti handimwe masesi ndomwa utsvuku ndozvandowanzoita vane saka vanhu vanenge vangotsvaka ndeke special chichichichi kabhebi kakikido jijijiso saka ndaita seizvozvo so ndabata mari yangu vandafunga kuti oraiti sola ndakatenga mamuno muri kuda bhatiri kamwe vandatenga bhatiri yangu vandatenga wedzera tumagumbezi twangu twatisimo tuhembe tvana wangu chichichipa chikafu vanatsoona kuti aiwa iko zvinondachi ndapari nani vandadzokera kuchikoro mwana anobhadhara school fees yemwana wangu gore rese ndakasiyana nazvo ndagara manje ndaunyatsofunga kuti pari zvino kana ndikaita mari ndichaitei ndo paya patinoita kuti kana tikambowana tumadola pondo unochikakanda mugaba uchikana kana kukandirana tichikandirana tumaraundi tichiitira kuti idi ibatani bhotso ndikabva ne10 izvo zvakuna mari unokwanisa kubva ne$10 ukada kusvika uchishandisa unokwanisa kungotenga muriwo zvobva zvaita sendera muriwo chete pane pawatsanangura uchiti iwewe ndakambosangana nedambudziko ndokuzotora panashe chasvika kuna panashe ndazotorako panashe tinowanzonzwa kuti zveshombasa menyu munosangana nematambudziko akasiyana pamwe pacho unopona neburi retsono banga ratoita sei ratowe saka wanta kuti umbotudza experience yacho yakazoita kuti inini ndifambe nebodyguard panashe kana ari kutoka bodyguard panashe atemployer chimbotudza experience yako kuti ndizotanga kufamba nemunhu uya ndingati ndakakechwa nemunhu ndobva anditi aninde muzvikanzi aina ndisuda menyu bhozi aine ndiri munhu anonyatsozikanwa saka ndipindewo mazvidi hazviitepo zvisho niyo ndaida mari ndakanzwisa munhu ndobva taenda patakaenda aitorodza kuti anoziva nezveipapo pano patakapinda mune kamwe katakishop so patapinda umomo tiri umomo abva nditi anzi wandiputitsira protector ndikati inini ndandiputitse protect zvinotondirwadza because handisi kuda chi izvozvo saka munhu yanga ane simbi abva kudisa simbi ndobva ndorova nesimbi anobva ndatanga kuda chi ropa ndobva ti ndipe mari yaunayo
saka ndandatoshanda $15 plus yake yatataura nanga tundita ari kundipa $3 saka ndandakapfeka majombo iwaya ndandikaisa mari pai majombo imwe yanga iri mumwe munhu yabva ndisecha sichanbva wana $10 yanga iri mumwe $5 yanga iri kwanga asina wigi iona saka ndaiziva mari yega yaona because iwewe panapa ndakuvhima kudhara ndikatokuona kuti waita chi mari saka zvadera vabva ndirova futi bva ndiri nesimbi saka pandakakota mondaiso pananga rauta sei pananga rakubuda ndobva ndatoti mira hakundipe chini mari yane ndibva ndampa mai ndibva ndampa akafonika ndandinako ndobva andipushirauko saka pakandipushira uko ndibva patoita mumwe murume anga achibva kwangwana naiwe chii ndibva ndangosimuka so ndangapfeka chopi yewaizvi yatozara chiropa hanzi ko chii ndibva ndatomuexplainera zvaitika saka panguva yatakasimudza musoro tese kudai so ndobva taona mukomana uya vatova 5 saka panguva 5 mukomana yakangodai mumwe aibva kuda nosvika ko chii saka ritaurwa dero murume uyawo yakabva amhanya kuenda kubva ndobva auya nevamwe varume aiva vanozoya patatira kubva wadzika nekuzi mbva waenda uku mbva wagarira uya uya anga kutosanoenda anganitorera chi mbva wambata gozi ndangomunongedzera munongati munhuwe ndobva ambata saka pakwanotoya patikabva wadi mbva watisi hanzi oraiti gemuri rimwe chete uya ndobva abatwa saka pakabatwa manje ndobva vamubvunza chichichi paya akabva ati handizivi ndikati handiwo wabvise jaketi neti yanga wakapfeka musoro but short nemapushi new saka pandakati mapushi achidai so mapushi yanga aenda ropa because pandakadai ndakamubata so ndobva aenda chiropa svikanzi zvisho iri ropa ratodhasitwa chichi paya because akatotaputa ndobvatora mavhu ndobva aisa saka pane pasarira chiropa ndokubatwa kwaakaita saka ndobva ndakabva ndazotsvagawo munhu wangu andakatanga kungowira nawo naye kuti handiwazotsvaga panashndakabva ndatsvagawo saka panasha hamboti here shamwariwo pachedu chimbondiona aiwa panasha hake tinoita because ndichitomuona pamwe ndingati ndiye munhu wanentomboti ndiye munhu wangu panashaabodigad amunhu wako amunhu wangu asi anoziva kuti unotsikisa anotozviziva anenge achiprotecta panashe chinoita vachanyandifarira nekuzopinda kuti ave wangu mukoma wake ndianebva rinonzi Vila saka anoziva kuti pandine ndichiuya panguva ineni tsvagawoshi vanhu ndifunga munongoziva kuti mabhawa mazhinji anongonakidza kunge aine mahuri aine vanhu vechikadzi chichi saka iye anongoziva kuti pandichauya handizovi pamwe ndiri ndega ndichaturawo vanhu mbao muchabva maita semanakidzi ndokanga kuwira chada kumbodzikisa gecho mukoma sai kudzikisa mubasa ndazvona masangano vanhu makomo tina kumboti mubasa makomo handi nekuti pawati 16 paipai hatizofanani pakusikwa naMwari kuna mumwe akagiftwa chaizvo kune vanonyatsonzi ava ndivo chaivo kwete vamwe vanenge vachizamazama arikuzamazama iwo mubasa makomo zuva raunoti sokostina nesimbi yebasa ndakasangana nemashura ekuti ndega ndakati wakomana vanoti ndiende kubasa mangwanere chazvakamira sei uyezve chaunoda ini ndikasangana neuyo akasikwa zvakadaiwe zvinondita zvakanaka avava ndindezvipo aiwa ipapo pamuri kutaura varipo vamwe wekuti ndine munhuani munhu notombomutsvaga ndiri ndega inini pachezvangu kutomutsvaga munhu iyeye aiwa isimbi yebasa simbi yebasa mumwe aiwa munhu iyeye anoita zvonemazvo anokupa nguva wega unonyatsonzwa kuti kana ndinaye so ndinyatsofila kuti romenzereti anoromenza zvekuti wega unyatsonzwa kuti munhu iye anobata toda kunyatsonzwisa because ukanakirwa kuti munhu kana ndikatorana naye hadi zvekuti short time kana muti booking nzoti handi kumba kwangu kana kwako kusiri safe handi kupi kumba kwangu tinoenda kumba kwake tosvika topinda mubathroom totanga kutambira umomo mubathroom
aiwa anonyatsunzwa kuti ndiri kubatwa maoko akari soft zvekuti aiwa ari soft munhe zvekuti anondibata zvekunyatso achinibata so anonyatsobata pamukaka apa achindiyamwa so achinyatsodzika neni so anotosita unisinza mumbatso ndatonyatsonzwa kuti aiwa achidzika anyatsopinda neni nemoya achidzika kuzasi sasu otanga undibata kuzasi kwangu achindisa kachigunwe ikake hameno zvanenge achindiita so munhu anogona zvinhu zvake panosvika nenimba anobvunza nebhebi tenda pambedha here kana kuti towaridza pasi ndoti aiwa tembo itai chero pamuri kuda anonyatsonditi orebek ngatite pambedha onyatsondirarisa zvakanaka so anotanga kundinhanzva muviri wese kundidya muviri wese panonyatsondidya usikarudzi unonyatsonzoti right tembo apa basa ravo nekanonyatsonzwa kumerera munheka anatemba mukwero munhe anonditi ndiwo unoti nyange zvikaita sei saka mari unozotora here kana kuti natembo hazvisi zvemari mako aiwa tembo mari vanotondipa apa iwe unonzwa kana chiro vachinifonera unzoti yes can wife material yangu nozvibvunza kuti arikurevesa here kanazvindeimweya pakupacho madhese kandaitombofuma munhu yanenge ari kutoita mari neni kuti ari kunditisa mushonga but aiwa ndakazozvitsvaga ndikaona kuti hazvisi izvo anosvika pati nai bhebi toenda here kumaintroduction kuvabereki vangu but inini nenyaya yekuzoti kureva kuti tembo vanotoda zvimba vanoda but tembo hazisandanyatsovatrase dzimwe pfungwa dzinombondifunza kuti vanenge vane mhuri saka ainini handifari zvekuputsa imba imunhu izvozvo handizviro ndinofarira kuti kana ndawana munhu asina chi saka chinoita kuti ndinoteso tembo vanenge vane mhuri ka ndikapinda mba mangu pane paunonyatsoona kuti mba muno mune madhishi mune tubhutsu twechinhukadzi hunge vari kuti vakaenda but pane paunodzoka nyatsoonamaitembo vari padhuze maitembo vanenge vari padhuze kana kuti vaneka nebasa ravanenge vanoita but vanodzokazve apo neapo saka ipapo manje ndo panozoita kuti tembo ndivati aiwa tatanzwa patembo apa mwamvudza tichida kutonyatsosvika hedu kwekunopedzisira chirongwa chedu mubasa renyu handi basa renyu rakambani haifanira kuvharwa nekuti ndo mararamiro amunoita but tinonzwisa kuti vanhu vechikadzi vane nguva yavanoteera saka iwewo manje toti nhasi wakafunga kunyatsonorwa mari nguva yobva ikwana unozviita sei kambani inovharwa here kana kuti kambani haivharwi unotora kotoni yako wopfeka mukati chaimo wobva waisa chipedi rako uchisvikaoko unotobvisa chipendi rako kajira kari mukati kana kotoni haitwese haibviswe because handagara akaropfeka protector yes obva aitage madhira akeka achibuda ndobvisa kotoni yandoisa imwe kusvika ndakuti nhasi magemu ndaita sei saka vakadzi vemudzimba vanenge vachiti ndiri kunguva munhu achida 2 weeks anenge achindifambisa sei zvakuti uzotibatsira nokuti madzimai mumba munhu anoita wiki rese asi tikunzwa kuti its possible kakuti munhu anotombodai zvake zvesure ndizvo zvavanobhiliva kuti mari haivharwe ko wakambosangana neanoti akikidu ini ndine mari but asida kupfeka protect yes ndakambosangana ipapenda wakazvimaneja sei apa iwo mari uri kuida pakauya munhu uyu achitaura izvozvo aiwa munhu anoratidza kuti munhu ane zvinhu zvake ane tumari twake akatonditora bva taendawo kubooking kwedu tichisvika ndobva tonditi aiva truck driver munhu tichisvika panodidzoti inini mari yawataura kuti 90-20 ko anoita asina kuprotecta imari andati ipapoka inini asani ndamboita izvozvo asi kwaya kutomunyebera ndandakambodii hangu ndakambozviita
saka tawadero nobva mudzoti iwe ore tongofunga ndiwedzera mari zoraenda kupa 40 it's okay neyotofuti ndoda chi mari aitese takabva taenda zvedu ndogeza mana turakajira kangu mandapfeka vatatamba edu chi madhiri edu makuseni ndaitoti patakapfeka tichipedza kuita ndingapesani vandaisa kamwe tibataita futi ndivani vandaisa chi kamwe chaito ndipfeke chijira takagara zvedu vasikana chimbokurukura ngamunaiti kana kuisa chijira tsvina yainoenda pachijira haizoenyanyi inoenda zvayo but haizonyanyi kuenda kumberi saka kana ndikasangana nemunhu akadero ndotomupfekera chijira ndotoenda asi nguva yangu zhinji chero ndichitoenda zvangu basi chijira ndinopfeka because protest paingokwanisa kuita sei kudambuka unosangana neimwe ndururani ndokudamburira inenge isingadi kuudza kuti ndoda kupinda ndakadero saka unogara ukatongopfeka chijira chako ukaona kuti munhu yabuda protector yake isina kubvaruka unomborega chirimo ukaona inenge ndururani obvisa kupfeka chinhu unongotsvaga kari soft so wotopfeka ukoko uri pamachira paoneka so pamaidzidzisana muchiona namalessons maireva here kuti kachira kanobatsira kudzivirira utachiona hIV kune kwanguva kungonyeberana zviro here chinongouya hazvitarisi kuti wakaita sei kune kwangodzigirana kwekusimbisana pazvinhu zvatinei tichiita but chirwere kana ida kuuya chinoita sei chinouya because mamwe vacho nototi uchitobvisa munhu protector itakazara ropa ndine ropa wobvisa protector yapatishu wenyatsoritsveta wotora kana tishu rakupinza mukatomusa kondakachena wani uzoona kuti orit uyu munhu wandandinayo indururani ndianechi anesiki saka munozoita iwe waona kuti ndozvaitika munozonotsvaga here kuti morapwa sei kana kuti mune marapiro amunoitwa tine marapiro atinoita munoita sei tikaenda kuchipatara pane chipatara chiri mbari ndakangana wangu panonzi pachi unotosvika ukoko wotovaudza kuti inini ndiri kunzwa so kana kuti nezuro ndakasangana nemunhu akadai vanotokubaya majekiseni vachitokupa mushongamusavhara nekuti imunovakoshesa sei aiwa tinotovakoshesa zvakana because chiro tikasvika maprotector tinopiwa pasina mari saka vanhu vatinotova kana mafamily planning kutodzivirirwa majadhiwo madhefo chichichi vanototipa pasina mari saka vanhu vatinovakoshesa pakuti pamwe pacho vanototidzidzisa kuti zvinhu zvamuri kuita izvi hongweni muri kuita madii mambotsvaga mari yekuti mudai muhodhe tunhu twenyu kana muite so tinovakoshesa pakuti pamwe pacho vanototidzidzisa izvo zvikana ndikaenda ndichitorwara havana chirwere chavasingaite sei chavasingatesti vachitondibatsira saka tinotovakoshesa nekuti vanotida vanotiita kuti tichengetedzeke utano hwedu huitechi huve utano hwakanaka tikwanise kuriritira vana vedu ndakabvunza mubvunzo isati wabvunza ndokuziva kuti haunyarare ukasadzimirwa microphone rambotaura ndakabvunza iwe uri munhu mutetewo mubasa renyu hausati wambozvamburwa here nimwe muzvizvambarara wakakuzvindikita ukazvambarara aiwa pamuri kutaura wauti uzvambukire hauna kusangana nazvo ndakambosangana nemunhu nokuti achivhura zipi so achibudisa munhu ndinopona here nezvandiri akanyatsobudisa munhu kuitori neringi neyo ringi ndeyei pakudzwa kuti iri kutokondrola because ngabisa ringika unoita mwana biki kuti saka ndinobudirira era vanenyamuvengochidavanomboita sei vashingirira ndopaya paunomudza kuti ainyangu handiti kuda kugarira kana kupotamiswa nokuti zvinoita sei zvinorwadza beta koye pamusoro panonge unyatsoona kuti kuda zvangu mari panokwanisa kana kutotadza kusimukira kumirira zvanoda kutadza kunyatsonguita kuti mamwana ati ndinoda kudzoka asi neyo tine chida mari unongozoshingira saka ringi wakatoiona zveshuwa ringi ndakaiona kwete zvekuudzwa yao kuti tinombodzwa kana tikambosangana naitaura zvering'i takangofunga kuti inyaya zveshuwa saka zvichiriko aiva nering'i asi ndikutokondora those unoremana akatonudza unokwanisa kutomuka usingafambi but akazondisofta rimoti aiyewe kamwana chichichichi zvishuwa pamwe achida kundiisa zvishuwa aindinyengerera achindinyengerera ndakatozokarwa munhu akutoita zvinhu zvake aindinyengeredza zviya zvokuti ndisaita sei ndisatye uye ndisanzwa zvaari kuita
ndo asi vaiva vahombe vaiva vahombe. Saka iwo ukapiwa mukana wokusarudza yakachechodzwa neisina, iwo paunonyazoti papa vanodzimara wabatwa neivava kana ndepapa inini hangu kana ndikava inini hangu munhu akachechodzwa nemufariro ndofarira asina aiwa asina ndofarira paya panenge njidi ndichinyatsoivhura so nikamukafeelinga ndinongonzwa so saka pakundovhura paya paya ndonzwakanga kungo hamina zvandini chimungonzwa so kuti ndiyo here ndini here kura kuti mabasa mako munoti abasa zvisina kunakidzwa the same time. Yes, pano munhu wotononakirwa naye so wotonoto pane imwe wotonotombomufunga kuti chero wapedza usiku hwese wesangana vanhu vakawanda pamwe pacho unotadza kana utomboproduce but ukasangana nemunhu iyeye unonyatsonzwa kuti haiwa Tembo anogona ukazongona Tembo ayo tinokuruka nekuda kwekuti nguva tinogona kusvika mangwana tichingotaura regai tisvike kwati kunoti kwekupedzisira kwechirongwa chedu takurukura zvese watiudza zvaunosangana nazvo zvakasangana nazvo zvimwe zvacho zvekuti nhasi ukazvifunga musodzi inoerera magasteng aya kuda zvimwe dai wakafa and everything. Inini mubvunzo wandanawo kwauri Kikido ndekuti iwe sizvaitika izvi pane pawataura kuti ichi chakaita kuti ndiite zvikuru wakati rine murume vandazotasa kuti vana ndatosirwa vana vanoda kuchengetwa iwewe ndezvipi zvekuti ungato inini ndikawanawo izvizvi aiwa kana riri basa iri hangu ndosiya kozi nyaya iri pakuriritira vana vako nemanakiro anoita angasiye aiwa ndinosiya anogona ayo asi anooneka aiwa kusiya ndinosiya zvamwari pasi kuna Tembo akunozotibatsira kusiya right pinjurapo chinoita kuti inini chandinotoda muupenyu hwangu kuti ndikwanise kuva nezvinoita kuti ndiraramira ndikangowanawo kana kamari kashoma ndobva ndahodha hangu bhutsu dzangu dzebhero iwe ndotanga kutengesa ndinoona kuti ndinokwanisa kuriritira vana vangu vakakwanisa kuvawo vana vanozoverengeka mangwana ini ndikatova munhu anotoimurika muri kuvaona here amai varapa ndo vakachengeta vana vavo vakachengeta nei vaitotengesawo bhutsu kana kuti vaitengesa just ungova nebasa raningonzi ndiri kuita so ndisiye izvi hazvina kungoita nekuti handina pekuita but handizvidi kureva here kuti nemazuva unenge uri papiki paipai hausati wambobata mari yekuti unokwanisa kuzvihodhera wegero mari ndinombobata but chimwe chinoita kuti mari yangu itadze kusvika pakuita izvozvo ndine wana ndakarirwa naambuya vangu inini havafambi vakarimana saka ndichitora ndipote ndichimboendesawo something saka pamwe pacho panozoti hafu uku mamacho munosara musina kuti ndiite sei ndihodhewo zvakafanira ndine tumaraundi twandinoita pamwe pacho inouya iri $50 pa$50 ndokwanisa kufonera gogo vari kuda mushonga wazvakati panoenda mari yaye ndikwanisa kana kubvisa 25 ipaitesa ndakutenga chikamuda kubhadhara rendi inotadza pamwe ndikwanira zvandine ndichitodawo. Waizorerwa nambuya ivo baba naamai vangu vari? Amai vangu nababa vangu vakaseparitana. Uine makore mangani? Ndasina ndatozvarwa. Yeah. Right. Asi baba unovaziva here? Baba vangu ndinovaziva, vakatoshaya ndichivaziva. Wawane makore mangani pavakashaya? Vakashayana ne 23 years. Ndatova nekafirstborn kangu. Asi amai vaivepo? Yes, amai vangu nanasi vapenyu. Vapenyu? Ko vakazonerwa kwambuya sei ivo amai varipo? Amai vangu vakatorwa nemumwe murume. Saka vari ukoko vaiti kana tikaenda ini nemutwini wangu vainditi hanzi inini ndiri mwana wasisi wavo vanga vasingadusi tivazikanwi muti ndirichi ndiri mwana. Saka vaingotibata imwe murume angati handidi vana vako kana kuti handidi munane vanhu? Aiyo vanga vasina izvozvo because inini baba vakatozosvika pakundifeya ndikavaudza chokwadi vakatorwadziwa nazvo kuti kwevose wanga usina mbundudza chi vana vako. Saka ndakabva ndadzvara rwengo muna mai vangu kuti wakazvitaurire svika nanhasi nanhasi. Chiro ndikasvika pavari vanondita bva ndonyatsoona kuti hazvisizvo ndezvazvo kuti vanongondida kuti chi mwana wangu but hazvisizvo. Ivo vakata kukwanisa kutaura here kuti chandaitira kuti nditi uri anzi munina mwana wasisi hanzi ndakazviitire?
nanasa una mbondudza notombozama kuvanyengetedza kutovabatawo zvakanaka samai vangu bata havandiudzi even chero pakuti ndizive baba vangu chaivo zvakatonetsa ndakatosipedzisira ndatovaitira chisimba cho inini mutwini wangu takatosvika pakwati mama emimika takupisira imba mutudze chi kuna baba vedu ndobva vakazotuira asi mukutiudza kwavo vakati vakatiudza havo asi hanzvadzi yavo yanga yakaita se asi toda kuti zvibve mumwoyo pavari ivo vachitiudza kuti baba wenyu ndinini ivo vanga vasingadi kutiudza. So upenyu hwako hwakakura nawo unokurwadza kusvika papi? Upenyu hwangu hwandakakura nawo unondirwadza pakuti ndakazogumira grade 7 kubudikidza nekunge ndaudzwa kuti hapasina mari yenyu yekuenda kumberi nechikoro. Ini ndairerwa nehanzvadzi yaamai vangu ndichigara nagogo wangu. Baba vedu vaiuyisawo zveapo neapo but zvanga zvisizvo. Saka ndichienda kuchikoro dero ndingati ndakatomboita bofu tadza kuona ambuya vaindibhadharira ivavo mukadzi wehanzvadzi yamama wangu wasvika paundiudza kuti unobhohwa kuti ndirame ndichikuitira zvinhu muupenyu chichichi vachimboita mweya kuti vairwadziwa neni nenyaya kuti inini mwana wacho takaenzana but kuchikoro ndaiva munhu aionekera zvekuti ndaivaoneka zivo mbichana saka zvaivarwadza aiwa zvazvirinani ndingazviti hangu ndaigona but ndaiva pari nani. Saka ndingati ndava kunyora grade 7 ndakatanga kungonzwa musoro ndiri kuchikoro first day randatoenda kuchikoro ndatanga kunzwa masanga kuti uchema musoro ndarega kunyora ndaenda kumba manhero acho mangwana acho ndakamuka ndisingachatooni gogo ndiperekedza ndati sei vanhu zvakutovanetsa kuti chii chiri kuitika ndakabva ndapedza ipapo pesa ndaona kuzomboona kusvika ndakatogara nguva ndisingaoni ndobva wazoita musoro wakanetsana nemutwini wangu ambuya ivavo vaindibhadhara school fees ndobva vaudza mutwini wangu kuti hamusati mati uye haachatombofa akaona saka mutwini wangu zvakabva zvamubata ndobva arova ambuya vairai aromba kuti kusvika hanzvadzi yangu yakuona ndopandichakuregerai zvichiona kabva ndazongoti mumwe musi ndatomuti takundiperekedzawo kupi toileti saka ndiri kuokowa pakanditambidza tishu ndakanyatsoona kuti iri itishu mandati naitako kwandipa tishu iri asi matishu agogwera because gogo rinokuremara kwavakaita tiri vanhu vanongova hatidi kuti vave munhu wekuti vanika kusvingana kuti vangobata tumwe tunhu kuwandipa chipepa ndigogona ndishandisa zvanzi wariona sei tishu ndiri kutoroona ini tishu akapinda shonda ndakatoshama akabva apinda pakapinda ndangosvika ndikumumbundira so vatonditi pfeka ndibva ndatopfeka ndobva aita zva zvekundinzvenga achida kuona ndikabva ndatobuda panze ndibva ndasika rodi yatinobva nayo kutoileti inodarika nepane makuva tinopati paheroes kumba ndibva ndatoti kogove rakavakirwa rini zvikanzi zvishowa wakuona tako yakabva tanga kuchema neni ndibva ndachemubva ati gogo muri kuziyei akabva anditi ichakunge usiri kuona toda kuenda kuna gogo ndibva ndasvika zvikanzi chiko imi munenge munonetsa zvakuti gogo munhu wekuti nanhasi vanongotamba nesu mwembva totanga useka matanga imimi chiti vaingotiti ana vana imweyi saka ndibva ndagara kumakumba avo ndikati gogo da kusvinai bundu zvikanzi aiwa uda ndisina bundu uri kuriona here ndikati zvikanzi pai vana yavasoribata zvikanzi handiwana navira ndikati gogo makagerwa kaini zvikanzi ari kunyanya saka ndatanga ngovaudza zvinhu zviri pavari so ndobva ndati gogo nekiti yakudya chi mpleti menyu zvikanzi zveshuwa wakuona nekikakuona kikakuona chichipai vanobva watobuda neni panze zvikanzi iwe kana uchiona tudzoti vanhu vari kuvari kuitei ndobva ndatarisa kumba kumusoro ndobva ndati handiti vanhu vari kusimudza madhisha vachimaisa mumasvonzi zvishuwa mwana kuita sei akuona saka zvadera ndakabva ndatsvagirwa mari hanzvadzi yangu yakabva yanga yekuenda ndofudza mombe ndobva yandipa mari zvikanzi inini kiki ndakanyora ndikaona ndakabuda nemasasi mangani ndoda kuti uite sei unyore svo ndakabva ndadzokera kuchikoro ndibva ndanyora grade 7 yangu akabuda ne5 subject dzangu ndibva ndatomuudza paakabuda maziva ndibva ndati nandichida kunitorera zvikanzi ndokuendera ndega asi ndikona wafana ndakukurova because mari yangu yandaifudza mume ndichibaiva neminzwa ndichirumwa nemangu handiri kurova zveshuwa zvisho pakaenda kunotora maziva zvikanzi ndakukurova nhasi wakafoira ndibva ndati uri kunyanya pandakaona maziva dzangu ndara pagedhi but nenyaya kuti munda ndisina mari yadiwa kuchikoro ndozvakaita ndiramiro zvikanzi ndabhadhara yaone maziva dzangu saka mbuya vaipa wakaona kuti ndapasa futi ndopawaibva kuti hatisina mari yekuti uende kuchikoro ndobva ndakatanga kuzoita hausikiro chichichiwo paya
kusvika ndazosanganawo nechine murume wangu ndaipiwawo mwana pekutanga ndibva taseparitana achindidzoti handidana nehouse girl chichichichipa uyu anoda part 2. That's what ndada kutotara kuti Kiki pari kuda part 2. There's just a whole lot of story going on. Alright, ndokusosvika paita norudai asatanga pane nyaya yawataura kuti ambuya vauri kuendesera mari yechikafu ndiwo ambuya vamwe chete here vairohwa nehanzva nemutwini wako kuti ava ndo vakabereka mai vangu vakabereka mai vavo asi kwave kwasekuru avo ndo vaisanganisa midzi kuti usaone because ndo vakazokwaturwa vakazorohwa ndeyamhanganya vakushunudza regati kuzoikontinya part 2 tichakurukura part 2. Alright, ndofunga takurukura asi tambotaura kuti tinewo zvimwe zvatinogona kutodzidza vanhu vanenge vane zvimwe knowledge. Pane paataura paya kuti inini handibvare kambani asi tombonzwa madzimai achiramba baba uchiti waduwe munhu ari kuomba kuwikirese tida umbotitsanangurirawo kuti iwewe madzimai ari kuomba vari kurasikawo papi chete vakaitawo weduwezvozongobudwa zviya kunemi. Aiwa, chimwe chinoitika kana waona kuti baba wakwako vari kuda usarambe panguva iyoyo vari kuda pinda mubathroom kana totora bhaketi rako otodi ugeza ipapo ototora kajira kako oita otopfeka akasiki kuti kakakoresesa kangori katetetete mijana otodai baba woita kavapedza vobva havo kapfeka pedi rako chashata apachi vochandoda kuzenje kuti kana varume vakatadza kubudisa urume zvichiva munonetsana pamumu ndopepo unozona kuenda kwasisidori oya zvake kwakiki nongata zvakanaka wawangu everyday anenge zvi everyday anongoyekumboko ndakaneti ora abva kakwakiki ndapedza naye hangu kikasimukira apa atobva ndiri kweoriko pakuti kutoenderana asi kuzviziya saka unongokwanisa kungogezawo imwe dzidziso yaningapa zvangu mumba umu chandozoita kuti varume musi uye wandena ndosirana ingazoona kuti zvichi varume vana vadiki pamwe pacho anotobatwa semuchechi saka pamwe pacho ukaona kuti baba varipo jera vanenge varipori ari unofanira kuva nehembe dzinonzi dzemubedroom dziya kuti unongomuka wobva wageza hauchapfikawo skin tight kana unongomuka wobva wageza kana wobva wangopfeka kahembe kako kamwe kakangodai kaibva kuti kasiketi kako chirega wapfeka shoti shoti vanozononokerwa baba wapfeka kasiketi kako kadikidiki wapfeka kasiketi kako kadikidiki so kawangeza ungodai akati perfume twako so tanga ngofamba ufamba paunobva undogeza paya izvi kuzora mafuta izvi kaizvi mafuta ane mazorerwe awo ekuti baba vanonyatsofila mama varimo mumba unonyatsozora zvekuti kana mbamenyu ani baba vanenge vakarara pambedha otonza chiya yako so ugara pachiya yako pachigumbo rako kana pachiya yako kana pambedhi unyatsorizora kubva naro kuchizora otogara nesora rinogara rakabviswa shoni kana baba uda upinda utanga wambodai so afambe afana kubvisa sora unonyatsozora mbichana zvakanaka wanyatsokotama wambobva pachiya paipa handipo panenge kana chiro idefoni vanoiteta unonyebayo wanyatsozora ukanyatsowakotamira so uchizora pedza kuti ndidamudonizora mafuta kumusana rutadzosvikira wanyatsokuvagaririra chirega kugara pasi ungoti wanyatsovagarira vanyatsokuzora vanenge vachikuzora pobva isinewo kakabundukara panokunomba kuti unyatsokavhunukira wakakakaushivadonira iwewo wega soka iwe wega wantangangoti kana paine vanomba kuti vharadho kana iye ega kutosimuka panosimwa novharadho nyatsonoti baba vakuda zvinhu zvavachaja manje vanyatsovapa nenguva kutora nguva yenyu vanonzwa paipa vaudondorasi pakubva vati aiwaka murumhanyirei nhasi nguva ndeyedu varume vanoda nguva nyatsopiwa time zvekuti ukanyatsomupa time hawega unyatsonoti tiri mumba medu varume vanoda nguva iwe kekido zvauri kutaura zvawaizviita here uri munababavegasa ndaizviita but panguva yavanga vakundishungurudza ndaisingachaiti
asi mutakuna kuti wakatombovayiva pakurira zvakanaka waitozora mbichana lolo imwe ndeyekuti chiya ukadzidza madzimai ari mumba pamwe pacho kana vanokupuwa musana wakarara wakatarisa kumadzimai aiwa kana muri mumba so mapedza kudya pai nongotora toothbrush yako saka colgate kako wokwesha chi mukanwa mako wakwesha mukanwa mako so pamwe munopinda magumbezi yaya pamwe muchiri muwani room mufolana nevana wenyu kune maketini angu wako wanhevedu anongoita kuti mungoti vana kwavo baba namai kupi kwenyu mapinda magumbezi kweto mopinda magumbezi kana wanotora ita usitobvisa hembe tsvagawo kanaiti dress kekuti baba wakabatwa ndikungongobata nyama so muchipinda magumbezi unongobvisa wakatohembe twako unyatsotisawo upinda pana baba unyatsoenda pasaidi nababa kana kuti na baba havasi kuda vatange vega haisikisi ega kainongotanga murume kana kuti ndangombata-bata unyatsodzika nababa vako kandopa murume wako mvura yogeza chiri kunetsa chi baba vanodyiwa nyatsokuvadya zvekuti vega chiro wanga wakatsamwa so zvakoti ndozvamunombohwera uya kunoko bata zvakanaka sokunoku unonyatsokuvadya zvakanakanaka zvekuti vega vanyatsonzwa ndiri kudyiwa panapo zvekuti chero kuseri kuna kikido anenge ininga vanombomubvisa murenje kuti ndaitotora nakikido pamese inoda kuyakoka vanongatombodzima foni ukanyatsokuvadya zvakanyatsokunaka iwo wega ndinofanira zvari baba vane masora vanobviswa ndiwo unotofanira vabvisa kuti vanobva kwakikido vakabviswa vabviswa nani vanokudza kuti pana ndiri mubhathroom ndasozvichefa washefwa nani bokuti pane pamwe paipe panotoda kuti iwo unyatsoshefa wega unyatsovabvisa sora unyatsokuvadya mabhora anoyamiwa kai unyatsokoyayamwa mbijana unyatsobata baba zvakanakisa unyatsovabata baba zvekuti wega unyatsonzwa kuti vega baba unosvika unonyatsoona kuchema vega baba so vachichema so kutanga kwapukuta so kwapukuta paunowapukuta vavatsosera mukana so unyatsokuvadya zvakanakanaka kumwe kuchema kwakabvita navo baba vachema sei aitisi kuchema kwandiri kutaura ka ndeuku nhengo yababa inochema kana ikabatwa zvakanaka inochema zvekuti ndakazonzi nevamwe nhai une muchiri bho here nekuti akunyazonyatsofamba nesu taunoti dzidziso yacho tete kikido aiwa thank you so much kiki nemukana unowatibvumira kuti tikurukure tichidzidzawo tine zvatadzidzo uyezve nokuonawo kuti aiwa hakusi kuda. It was not kuti akachuza, but imagine you surviving that kurohwa negasi banga and everything. It was not easy, but tinongoshuvira like I said pekutanga eSly Media TV tinoshuvira kuti zvawataura zvekuti uri kutsvagawo mari tinongotangawo bhero pachandada chaataura ati ndoda kuti vana vangu vazonzi ndo vana vakarerwa namai vaitengesa chi bhutsu kureva kuti iri basa raadi kuti vana vanziwo vana mai vanotengesa miri haazvide ari kuda kuti vana vangu vaita sei uchinzi ndo zvaanoshuvira zvatinokushuvirawo kuti kune vari kuonawo maviewers edu ndoziva kune vakawanda vabatsirika nokuda kwechirongwa ichi vanoda kumubatsira unoti shungu dzake dziri pakuti vana vangu pane mwana musikana akapa ndosakati vana vangu da kuti vanozonzi mangwana vana ava ndo vakachengetwa namai saka ndo zvatanga tichikurukura tiri muno mubhishu lifestyle uri ipapo pane nyaya iyi yataitaura yekuti iye zvinezvi tiri kuti kuna ana amai vakarerawo vanasikana vana vavo vasiyiwa nevarume vakaramba kuchengeta vana vavakapa madzimai iwaya kana kuti vakavamitisa tiri kuda kuti madzimai iwayo akasara akachengeta vana vasina kupinda mubasa rekutengesa bonde vakazvigona sei toda kuti vauye kuno titaurawo vachitudza kuti vakasvitsa sei vana kuyunivhesiti vakasvitsa sei vana vavo kuti vaende kusekondari vana vavo vazoita makosi toda kutaurawo navo kuitira kuti naivowo maitiro avakaita
agodzidzisawo vanhu vanenge vapinda mumasituations akafanana naye kuti vasafunga kuti option ingoripo kuenda kunotengesa bonde. Ndo mashoko angu ekupedzisira. Aiwa, thank you so much. Ndazvifarira uchinzi all single mothers vane about a story to tell. Ndofunga taiona movie yaTaila kana makaiona Taila Prince Straw, you'd see kuti single mothers sure pane pavanosvika pakaoma kuti vachengete vana. Saka tiri kuti even vanenge vane nyaya dzavo vane nyaya yakada kushiya nesu ari kutibata paSlime Media vapo yatombokurukura kunogona kutobatsirawo vasikana ivavo. Regei ndisatore nguva yakawanda. And thank you so much for watching this program Bishu Lifestyle. Until we meet next time, regei ndikutendei mukoma vangu simbi yebasa nekuti nokuyo kuzogara nati chidzidzawo ka ndazonzwa kuti mama uda kunyatsonzwisisa. Thank you so much. Until we meet next time, ndini wenyu Sokostina Mukunda kwa Mupurwa. Musakangane kulike, kufollow nekusubscribe. Udzowo mumwe muri neshi Slime Media TV. Aiwa, Slime Media TV hakuna kwataenda, tiripo ende tiri kumanya nacho. Chisara istenyu zvakanaka. Thank you.